Ndinoitwa baba Divine. Akagara paside pangu ndiye Divine wacho naadzimai vangu. Takakomborwawo naMwari nevana vairi, mukomana nemusikana. Divine akangoti uri musi wechitatu achibva kuchikoro. Akatadza kudzoka achitamba zvaanosiita. Angoti achingosvika mumba ndobva angosvika nekurara. Haana kugona kana kuti ambomuka kana kudii. Asi mwana wataiziva kuti anokwanisa kuti akabva kuchikoro osvika achitambawo nevamwe. Asi akasvika nekutanga kungorara zvaasati amboita. Saka ndakabvunza adzimai vangu vakagara pasaidha kuti ko mwana aita seiko nhasi kusvika achiita se achingorara. Divine had always been in good health until one afternoon when he came from school. Instead of playing, he went straight to bed. Zvakati kuti chii zvakanzi makumbo angu mama ari kurwadza. Saka izvozvo takafunga kuti pamwe kumhanya kwaaiita nemumwe wake kuchikoro. Sezvo munhu uchitanga kuita exercise umu mako munorwadza. Saka ndo zvandakangofunga kuti mwana ari kurwadziwa nechi nokumhanya pamwe astretcha mumaka aitawo maexercise. Vatati regai ticheke mwana kuti chii chiri kuitika. Vatatasa mwana tikaona maziso ake akatsvuka. Vatanzwa akungoti maziso ari kurwadza uye makumbo ari kuita se ari kurwadza. Aitaura kuti ndiri kuita kunge ndiri kukakwa makumbo. Abva taona kuti mwana condition yake haichaita nekuti akauya achiita sekunge munhu akadhasharira makumbo. Takazama nenzira dzese dzatogona kuti mwana aite se afambe, but kutomunyengetedza kunyange nezvekudya zvaanofarira. Ndichida kuti afambe, ndichida kuona kuti makumbo ake zveshuwa ari kurwadza here. Ndakamunyengetedza hongu nezvinhu zvandoziva kuti anofarira, asi haana kukwanisa kudii, haana kukwanisa hake kufamba. Vandatozotaura naadzimai vangu ndikati mwana arwara zvika naadzimai maitiro ari kuita aroratidza kuti pane something wrong mumakumbo make. Divine takaona kuti situation yake kuchikoro chaiko haachatokwanisa kuti aite sei aende. Makumbo ake chaiwo haachakwanisa kuti atsike. Anga akutonetsika asakwanise kutsika achiti ndikubayiwa bayiwa ndakatsika netsoka dzangu nekumabvi kuseri kwemabvi ake uko ndiko aiti kuri kunyanya kuita se kuri kunyanya kumurwadza. Takamubata ikoko tainzwa kwakakakika tsinga dzekuseri ukoko kuratidza kuti airatidza kuti kudziri kudhonzwa tsinga idzodzo. Mwana akanga asingarari, vasikana akanga asingarari, achingoti akangorara nguva diki diki aibva achema achiti ndiri mama ndiri kurwadziwa, achingochema achingoti akararamuka mama makumbo ari kurwadza, makumbo ari kurwadza, zvokuti unenge wakutobatikana wakutochema usikuhwo tikangorara tichingochema kuti zvinotodiko nhaidhi mwana akungochema. Helpless best describes the way a parent feels in such circumstances. Such was the scenario in Divine's case. Ndanga ndatopererwa nokuda kwokuti ndichiona ana tete vake vane problem iyoyo nabanguru vakazoshaya. Ndanda kutoona sekunge pasisina chichafamba kuna D kana kumanesi wakaenda pamba pasina solution yange ichibuda yekunyazoona kuti Divine aite zvakanaka makumbo ake. Saka ndabva ndangoziva kuti dambudziko iri handifunga kuti rinoda kuti rionekwe nachiremba. Ndakabva ndangopererwa. Saka ndakabva ndafunga kuti ko mwana uyu chii kubva adai eji yake kubva arwara nemakumbo zvomutowo kudai. Zvokuti munhu wese aingomuona uchimuti ari kurwadziwa nemakumbo aibva ashaya kuziva kuti ko chii mwana wakadai kuti arwadziwe nechi nemakumbo. Ende ndanda kushaya kuziva kuti achakura akangodai here mwana asingakwanise kuzvifambira, ave mwana kuti zvino kana kubasa chaiko anozoendawo here kana kuchikoro chaiko anozoendawo here, ende ndiani anozomudodhi kana achinge akadai. Ndo zvinhu zvandanga ndakungofunga pamwana wangu kuti mwana achakura ave mwana wokudadirwa nevamwe asingakwanisi kuzviitira zvinhu. Ndo zvinhu zvakandibata zvakanyanya pamwana wangu. When a child falls ill, a parent worries more than they worry about their own life. Everything is no longer in their hands, but in the hands of medical doctors. Nezuro ndabva ndangodecida kuti regai ndiende nemwana kuchechi. Ngati maonero andiri kuita ka mukoma vakashaya makumbo achirwadza zvakare, uye sisi vari kurwara zvakare nemakumbo. Saka ndikuona kunge zvabata zvakare pamwana wangu. Saka kana inini ndanzi kuchechi ndiende kuchipatara ndinoenda hangu.
asi inini ndakushinga hangu ndingomhanya kuchechi, mwana anonamatirwa. Ndobva ndatakurana nemwana. Nezera rake irori akanga angori pamakumbo, anga asingachatokwanise kuti agare kana mukombi. Ndakatomubata pamakumbo kubva kumba kunosvika muchechi, ndakangomubata pamakumbo nekuti anga asingakwanisike kuisika pasi. Saka anga akungochema ndichingomubhabhadzira kuti chinyarara mwanangu, zvinoita zvakanaka, chinyarara. Ndakanga ndisisina kana hopu, saka ndakatozongoti baba endai henyu kuchechi ambononamatirwawo zvake, but ndanga ndisisina hopu. Ndakanga ndatopererwa, ndisisina kana simba, nekuti zvinhu zvandaitya nazvo ndichiona vamwe vemufamily mavo vachizviita. Saka ndandisisina kana tarisiro, ndosaka makaona kuchechi ndisina kana kutombouya nokuda kwokuti ndanga ndagumirwa. Nezuro pandakatopinda naye muchechi, ndakatopinda mwana ndakatomutakura, nekuti kufamba kwacho anga asingachakwanisi. Vanhu vanondiziva nevamwewo vaindiona ndakabata mwana wangu vaitobvunza kuti ko sei wakabata wakabata mwana iye nezera rake, nekuti mwana asingatarisirwa kunge achitakurwa. Saka ndaivaudza kuti aita dambudziko rekuti haasi kugona kufamba. Saka vakabva vati muisei pasi, nekuti aita akangomira kuti achifamba aitonidha kuti ange akatobatwa. Unotomubata maoko kuti ange achifamba, asi aibva adzosa makumbo kumashure kuti arambe kubatwa. As seen in the video clip, Divine was struggling to walk, even with assistance. Now, we know God is a God of impossibilities. But can this boy ever walk again? Can his life get back to normal? Takazopiwawo mukana wokuti tiende kunonamatirwa. Divine was carried up front to where the servant of God was. Dr. pavakatanga kutsanangura dambudziko remwana, ndakatobata mwana kuti abalance, nekuti ndaiziva kuti akasanga akabatwa anoita se anodona pasi. Man of God, this young boy is aged 5 years 10 months. On Wednesday, he came from school. He's in grade 0 and he was at sports. So he complained to his father that his legs were becoming weak. And then the following day, he could no longer walk. And this is the way he's walking. And the father is saying he's got a sister who is older than him, who has got a similar problem. And the symptoms started exactly in a similar manner. Legs being weak, and then they couldn't walk. And the sister feels something moving in the lower abdomen. That's what he also says, that he feels something moving. The same thing. The same thing, man of God. And he's got another brother who had similar symptoms. He's saying he died a month ago. My God. How do you explain that? Zvinotsanangurika sei izvozvo izvo kuti ivo vari kuti vane mukoma akaita dambudziko rimwe chete rekupera simba mumakumbo akafa mwedzi wapfuura, asi vane mwana zvakare, mwanasikana ane dambudziko rimwe chete iri ratanga zvino pamwanakomana uyu. So just look at this young boy. Tarisai chikomana ichi. So just imagine this is your son. Mbofunga kuti mwanakomana wako uyu. This is your son. Mwanakomana wako uyu. Fathers and mothers, are you here? Vana baba namai muri pano here? This is your own son. Mwanakomana wako uyu. And you know, let's say he's never going to walk Ngatiti haasi kuzofamba until he gets to 70. Svika makore makumi manomwe. What are you going to do? Ungadii? If you don't believe that God heals the sick, it means you have more faith than me. Kana usingatende kuti Mwari unoporesa varwere, zvoreva kuti une kutenda kwakawanda kudarika ini. It requires more faith not to believe in God. Zvinoda kutenda kwakanyanyisisa kuti usatende muna Mwari. With all that we see, then to come up with an idea that there is no God, it means I think we have more faith. Nezvese zvatinoona izvi, iwo tenda kuti Mwari haaporesi varwere, zvoreva kuti une kutenda kwakanyanyisa. When you decide not to believe in the existence of the power of God,
it means you've got more questions to answer. Kana waita sarudzo yekusatenda muuvepo hwaMwari nekubata kwaMwari zvoreva kuti une mibvunzo mizhinji yekupindura. So who are you to this boy? Saka ndiani wenyu mwana? Ndini baba wake. Okay, so He is the father. So please now you can hold the boy. Let me deal with the father. Baba, come here. Come here, Baba. Seberai pedyo apa. Only those with spiritual eyes can do what is happening here. Just look at this. Look at this. It's like the man of God is pulling something. Look at this. Observe the left leg as he taps his tummy. Watch. How do you explain this? Remember, the man of God is out of his side. But he's responding to his every movement. Can you see how he's bending his legs? Yes. Look at those legs. Observe. Watch. So watch. who is projecting the problems here? Look at this. Look at this. Look at this. It's like the man of God is pulling something away. Watch. As he uses the feet as a point of contact. Because of the man of God, we now know where the problem is coming from. Watch. Remember that young man could not stand alone. He had to be held to stand. Watch. Observe the time. The love of Jesus exhibited by the prophet of God. Look at those movements. Prophet Emmanuel Makandiwa. Look at what is happening here. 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 Is that all we can do for Jesus? This young boy will not stand alone. But look at him now. It's a blessing to be witnessing such. Just to be witnessing such. We have seen this before. And we've seen children coming here not being able to walk, and we say you come for the next service and the thing is gone. Already you are seeing improvements right there. Go and stand over there. All that is left here is fear. The boy knows that he can fall at any time. The disease and the condition is gone. We can celebrate Jesus. We can celebrate Jesus. So you bring your son. We want to watch him run over here. Okay? Some 2 weeks back, we had another
child again. Yes, man of God. With the same condition. Yes, man of God. And he came. Yes. And what was he doing? He was running. Your child is healed. We have seen the manifestation on him, but again, it's not originating from him. We are not here to prophesy, but your miracle is guaranteed now. You can go. Carry your child. So today, by end of day, around 8 video 8. Just check your watch. 8 so carry your son, and then around 8 you tell us the testimony. Most of the she's after 8. Tinogona kuomberera Jesu. Tinogona kuomberera Jesu. Nezuro abva kunamatirwa nezuro naProfet Makandiwa, mwana akarara. Mwana tikazoita wokumudza kwakuma8 kuti mwana tione kuti zvanzi naProfet mumucheke na8 muchaona mwana uyu achinyatsofamba. So today, by end of day, around 8 video 8. Just check your watch. 8 so carry your son, and then around 8 you tell us the testimony. Most of the she's after 8. Tinogona kuomberera Jesu. Tinogona kuomberera Jesu. Mwana takamucheka kuma8, takamumutsa akavata kuma8. Mwana akatanga kufamba zvakanaka. Zvinhu zvatakabva tanzwa kufara kuti mwana wangu atopora nokunamatirwa kwaaitwa. Achitojamba kutomhanya. Ende chinhu chakaunza mufaro mumba medu nekuti kufara chaiko chaiko papasisina zvachose. Divine kubva nezuro zvaakanamatirwa. Makuseni anhasi afuma achitamba zvatisingatarisiri. Ine ndiri kunzwa kufara zvakanyanyisa mukati memwoyo wangu nekuti chinhu chandasingatarisire kuti zvingaitike ipapo. Ende kuti una mwana atove right, akutomhanya, akutokwanisa kuenda kutoilet egani, akutokwanisa kunochera mvura yake yekumwa, abva kunamatirwa naProfet Makandiwa. Mwana wangu ari kukwanisawo kutamba, kumhanya, kuita zvese zvaangagara achingoita asati akurwara. Zvinhu zvakandonzira mufaro mukati memwoyo wangu. Ende ndinotenda Mwari waProfet Makandiwa zvakanyanyisa. Ine ndicharamba ndichingoatenda nekusingaperi. The father brought his child thinking Divine had a problem, yet the prophet prayed for him first. The father was confused because in his mind, his son needed healing more than he did. Prophetically, the servant of God knew where the problem was emanating from: the father. Chakandishamisa ndechekuti ndichisvika pana prophet. Prophet wakabva wati varikuda kuti inini nditese ndinamatirwe. Of which inini ndaitoziva dambudziko randandabva nemwana naye kumba kuti mwana haasi kutombokwanisa. Saka ndaitarisira kuti mwana pamwe ndiye angatange kunamatirwa nekuti ndaiziva kuti mumwiri mangu handina hangu chandiri kuita chandiri kunzwa. Saka ndakazoshamisika kuti mwana sezvo anga ari ane makumbo, time yakange prophet vakunamata makumbo angu anga akumuvha. Achiita zvanda ndisiri kuda kuita. Asi ndichinzwa kuti gumbo rangu riri kutedzera zviri kungoitika mumwiri mangu. Ndichingonzwa kuti ndiri kungodzoka kumashure. Ndokubva ndangopera simba mbva ndadonha. Then pandakadonha ipapo, prophet vakabva vaenda kumwana. Bva vanobata mwana makumbo. Bva vatanga kumunamatira. Prophet vachipedza kunamatira mwana, ndine chinhu chakangondishamisa nekuti ini ndakamiswa kure nemwana. Ndobva mwana anzi anditevere. Ndobva ndashamisikawo kuona kuti mwana akutokwanisa kufamba achinditeera. Bva ndamiswa kune rumwe rutivi zvakare, zvikanzi mwana ngaanditevere. Bva ndaona mwana ari kufamba zvakare achinditevera. Saka chinhu chakatondishamisa nekuti mwana akange asingatombozvigoni izvozvo zvekutoti atofamba ari ega asina akamubata zvazisingaitike. Ndandisina tarisiro yekuti chinhu chingaitike chakadaro. Akatanga kufamba. Achifamba, chinhu chakandishamisa ndo pakatotangira mufaro wangu nekuti chinhu chaanga asingagone kutoita kwemazuva. Ndakabva ndamubvunza mwana zvakare kuti
pane pachiri kukurwadza here? Akati hapana. Ndobva anditi Daddy, pamamuchitonamatirwa naprofeti, pamangopedza kunamatirwa makumbo angu abva atopora. Pamatiwa Daddy naprofeti Makandiwa ndaidzopora ndichizofamba penichienda. Saka zvakandishamisa kuti mwana apora sei ini ndiri kunamatirwa. Asi mharidzo yaprofeti Emmanuel Makandiwa yakabva yapinda musoro mangu. Prophet Makandiwa vakatsanangura pamharidzo yavaipa vachiti matambudziko kwaari kunobudira hakusiriko kwaari kubva. Profeti vakabva vapa example yeprojector. You are in a situation today. Uri padambudziko nhasi. You are facing a challenge. Wakatarisana nedambudziko. You are saying, Prophet, I've got a problem. Uri kuti muprofita ndine dambudziko. But your problem is physical. Asi dambudziko rako ndere nyama. And I want you to understand how that problem can be solved. Ndoda kuti unzwisise kuti dambudziko iroro ringapedzwa sei. When you see your problem, kana uchiona dambudziko rako, it is just a reflection. Mufananidzo chete. I used to give this illustration before. Ndaimbopa muenzaniso uyu kare. We used to go to movies some years back when we were still young. Taimboenda mumabhaisikopo kare ndichiri mudiki. Before they were called movies or films, anga mabhaisikopo. They were called bioscopes. Those days, what they would bring in front of you was simply a white material. Vaingounza jira jena pamberi penyu. And they would put it over there. Voriisa sepapo. And then a projector at the back of the audience. Projector iri kuseri kwavanhu. That goes like just meet as a way. Iri chinhambwe. And then you turn your backs on the projector, you focus on the material. Mofuratira projector, motarisa jira iri. And you start watching people here. Motanga kuona vanhu pajira iri. But people are not here. Asi vanhu havasi apa. You see problems here, but problems are not here. Nona matambudziko apa. You see disasters here, but disasters are not here. Nona mhirizhonga apa asi mhirizhonga. You watch cash shortages here, but the problem is not here. Unoona kushayikwa kwemari apa asi dambudziko harisi apa. There's a projector somewhere. Pane projector iripo. So that's how the devil operates. He projects problems on the wall. Ndokubata kunoita wakaipa anoisa. And you focus on wrong places. Woisa meso ako panzvimbo dzisiridzo. But there's need for some of you to say, no. We have heard about this thing. Asi pane chikonzero kuti vamwe venyu vati takazvinzwa zvinhu. We have watched this long enough, but where is this thing coming from? Tazviona nguva refu izvi zviri kubva kupi? Where is the sound coming from? Izwi riri kubva kupi? And when that thing is stopped, everything here stops. Chinhu ichocho chikamiswa uku zvese zvinomira. So most of my problems are kufunga kuti ndine problem ndorwara nepakati. No, projector. So most of these problems that you think you have are simply a project. This is why my solutions edu are never lasting. Ndo chikonzero mhinduro dzedu. They are not lasting solutions. Hadzisi mhinduro dzinogara. Because what we are treating is not the actual problem. Nekuti tiri kurapa risiri dambudziko. We are treating my reflections. Tiri kurapa mufananidzo. Am I talking to somebody here? Ndinowandu kutaurona here pano. When someone is not feeling well, kana pane munhu asiri kunzwa mushe, correct their spirits. Gadzirisa mweya wavo. Heal their spirits. Poresa mweya wavo. Be seated. Ndakabva ndaandastenda pandaanda kunamatirwa naprofeti vachiti ndoda kutanga newe. Ndakabva ndaziva kuti dambudziko ritori pandiri. Saka chinhu chakandishamisa kuti ndasingatoziviwo kuti ndine dambudziko. Asi ndakawashamisika kuona ndichinamatirwa. Mwana wangu akabva ataura kuti ndapora indabva mukunamatirwa. In Luke 7 verse 16, people marveled at the miracle performed by Jesus. It is then that they knew that Jesus was a great prophet. Prophet Emmanuel Makandiwa
is not only a prophet based on the accurate prophecies he gives. There are certain miracles that can only be performed by great prophets. God has chosen to use his servant Emmanuel Makandiwa to restore this young boy's health for his glory. To Jesus be the praise. You're seated in heaven, make the earth your footstool. Yet you live in me, yet you live in me. The river of life with fire in your eyes. What a wonder you are, what a wonder you are. You build the earth and roof it with the heavens. No pillar, no walls. No pillar, no walls. You speak in thunder and clothed with yards of fire. How terrible you are. How terrible you are. Ewo, Ewo, great and terrible God. Yes, you are. Thank you, Prophet Makandiwa. Thank you, Jesus. I love you. Bye-bye.